Muri yeZimbabwe kazvina kumira zvakanaka. Nhasi ndauya ndine nyaya iri kunetsa yemunin'ina waAdvocate Nelson Chamisa uyo anoitwa Starman Chamisa, former MP wekuMbare, akazokundwa zvake muma-elections atabva aya ma-general elections akazoitwa muna 2023. So nyaya iri panapa ndeyekudai, so ari kunetsana negirlfriend yake inoitwa Nyandoro and stuff. Girlfriend yake iyoyo kana kuti ex girlfriend iyoyo inotori MP kutaura kwatiri kutoita iko zvinezvi, iri kutonzi yakatozorovha kuparliament mushure mekunge yasangana nekurwiswa kana kuti nekurohwa physical chaiche, aitonzi anga atorohwa panyama chaipo chaipo. Nyaya iri panapa ndeyekudai, so pari kunzi mwanasikana akanobvunza mari yeschool fees kuna mukomana uyo anoitwa Starman Chamisa. So abvunza mari yeschool fees ndopa akabatwa akamonyorerwa mutsipa achirohwa, ndobva askrima pakavidhio kaclip katonzi kari kutenderera. So panapa nyaya iri kuzonetsa manje ndeyekuti zvakadaro izvi zvaitika ari kuti akazosevhwa nevanhu vanga vanzwawo achiskrima, ende ari kutotaura kuti dai asina kuchema kana kuti kuskrima angadai pamwe akatofa. Ende ari kutaurawo zvekare kuti haakwanisi kunge achienda kunoripota nyaya iyoyo kumapurisa nekuda kwechikonzero chekuti mukomana ari kuzviti ane maconnections kuma-CIOs. According to newspaper zvekare rabudisa nyaya iyi, ndo mabudisirwo mamwe ari kuitwa nyaya yacho. Pari kunzi mukomana anogara ane pfuti pasi pesiti remota yake. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutaurika panapa muri yeZimbabwe. Kusazivawo kuti nyaya iyi ine chokwadi chakazara here kana kuti inenge ine manyepo ekubikirwa mukati, nekuti mamwe emashoko abva kwaari mwanasikana ari kuti he told me that he is well connected with CIOs and the army and he has enough money to make my son disappear at any time without anything happening to him. If it was not for the people who heard me screaming, I would have died. I'm not going to report him because for a fact he is thuggish. He moves around with a gun under his car seat. He knows where I stay. He knows where our child lands. He has continuously said that he is going to make sure that parliament will be here for me because he has connections. Nyandoro denied being married to Chamisa, saying he is a married man and their relationship had been like a trust since October 2014. You see, ndo nyaya iri panapa, but iri timu iri kuzobudisa nyaya iri kwayabva nako kupindula uko vari kuzotaurawo vachiti zvoni pazotraiwa veHerald kuti vatraya kubata kunzwawo divi renyaya yemukomana wacho uyu munin'ina waChamisa Starman kuti vanzwe kuti nyaya yakamira sei. Pari kunzi foni haina kuzenge yadayirwa zvayo. Amene muri yeZimbabwe nyaya yakaita seiyi muri kuionawo sei? But wo zvayo inonetsawo zvayo. I'm sure, I know kuti inonetsa kuteerera nekuti inyaya inenge yabuda ne-one side, musina kuzokwanisawo kunzwa rimwe side renyaya. But iko zvino tichiri pairi tichida kuzonzwawo rimwe side renyaya, tikariwana tichakuigirai. Asi zvanhasi tiri kuda kumbozivawo kuti mabudiro yaita iko zvinezvi muri kuionawo sei nyaya iyi.